ndadzoka zvakare nenhau yeone house yakaitwa zuro nani neve T-Mark Productions uyezve Styles Entertainment. Zvakanaka zvikadi zvikomana zviviri zvakaronga zvikati aiwa izvo zvino rwendo runotuita sei toda kuti paita vanonzi mabhetelo aya kutoti uyu chikomana Enzo waimba achibhetela nani na nonzani zita rake Poputen. Ukuwo Tigonzi waimba achibhetela nani na Noble. Zvakanaka zvikadi ndobva vanhu vatanga kuita sei kutanga kuimba pepe. Mozva uya mukomana unonzi Poputen uya kana kuti Popcorn kana kuti chini asita vaenda akapfeka kepesi yanga akapfeka iyo asi yangu helmet ndichimirira Poputen. Poputen ndakasingamuzivi ndikati ndodini kuti ndikwanise kurepresenta Poputen. Poputen wakaimba akabata ice cream lollipop akatanga kuti ndiri munhu wenyama. Tikati vakomana apa Poputen kana kuyekera anongori nemuwiri uye wakangodiro kuti akauta saka karegedzeka kuti asingadi kuimba kuti asada kuimba kuti asingadi kuvhura muromo. Ndizvo Poputen zvandakaona suru kuti munhu unoimba uyu wakaimba atidi kuti vanema wakaseke ndiri munhu wenyama ndinongo izvi zvindikuti azvifunga ndinongona akabata chimicrophone aizilolo chake chakadai achiti achiimba munhu ariko kuone house kuuya vakomana atidi kuti vanema uyu Tigonzi unonzaniko mumwe wacho uyu zita rake Enzo achiimbawo zvake iyo makirana mama vanachi asingadi kuti vanema munhu wake waita against uyu Enzo kutara sure Poputen ozati wakazvibvarisa. Poputen wakaimba nokuti Poputen waimba nemahwa akasiyana manje muona manje zvakazika kuti atire chitanda waiti akatanga kuchinja voice rake rakatanga kuti richinda akabva otanga kuti richinda akabva otanga kuti iwo kutaura yati iwo munhu utori multitasked kau ndo inonzi multitasked chaiko kupi ku-entertainment kwako handizozi kuti vanenge vachidanza chiti chiyo kuti unoita zvakawanda kana uri ku-entertainment kuti ndo multi-talented hatizozivi kana kuti multi-versatile kana kuti hatizivi kuti versatile here kana kuti kudini asi Poputen wakashandisa zuro wakada kuvaratidza nhasi ndinokuradza vanhu vese veZimbabwe kuti ndinogona kuimba ndinogona zvishandwa. Vamwe vakatanga kutaura kuti kana pane munhu ari kumaneja Poputen vedu hatiti kuti vanhu mamunhu anofanira kumeendesa hanzi kunewe rege chikwacho kunenzi kumakonzeti anenge achitwa yati kuti zvakanaka isati mazivi marege saka tine chingoshira kuti Poputen dai yaita sei aramba achindira mberi nemhanzi yake iyo nokuti ziro wakazvibvarisa vanhu comment section zvikanzi ndiani uri kuhwina pakati paEnzo naPoputen vanhu vakadanzira kuti kutarashwa didi kune kana Enzo akahwina anenge ahwina ake nekuda kuti panguchi muface waboss asi real life uyu Poputen ndiye wazvivharisa. Poputen unotodhifisa kana 100 out of 10 neniwo ndikutoti ndikangozvifunga ndinongodzokera paPoputen ipapo ndotaka kutonzwa apa hake madhenza aizokuita hake madhenza akanenge akangoregedzeka chinda kuda asa waimba kana iko kubheka kumashure kuya uyu paimba uyu Enzo waibhekenura zvakanaka. Hepana pakuzoti Poputen uri kuimba zvaanenge achiimba izvozvo paanenge akuti ndiri munhu wenyama yangu iyoyo uyu mukomana weEnzo hamene kuti waidavirira sei ari sure kuya tisingazoti kuda uyu waiimba nehigh pitch voice here kuda uyu waizokoniwa kudese kunasa kunodavirira hatizozivi asi ndangochionawo mukutendera kuti pakunobheka apa kuti Enzo maregerera mumwe hatizozivi ipapa kuda toni yacho kana kuti chuni zvakaramba kuindirana zvakanaka asi vanhu vadanzira kuti Poputen kana kumafacebook street kwangu kazara iyoyo Poputen vanhu vakatanga kuti Poputen zvinhu Poputen zvichikwanza kuti house of reggae kana kuti hip hop ndo zvairi kutsvaga izvi zvimazano zvokuti vanhu vanenge vachiimba vachichinja kuti Tigonzi wakazoenda akandoimbawo naiye Noble. Vanhu vamwe vakadanzira kuti Tigonzi wakapenga vamwe vakatanga kuti aigba tiri kuita nemanoble zvinhu nekuti Noble ndasingamuzivi Noble ndasingambomuzivi pandakambohwa painzi kuchinjwa nachindira zvibrigadier paitaurwa pepe Noble ndo pandakatanga ngomuti ndiye Noble asi zuro wakaimba vakagona zvinhu zvavo zvezvo toita paseti up yavo yanga yakanaka kana kumadziro kwacho kwaingochinja kuti bude zvitsvuku bude zvizviita sekuti murezi weZimbabwe
vakazvipedzera vanhu vavo vatiri kuti vakagona vamadhizaini acho vaibuda sure uku vachiita izvozvo vachigadzirisa zvinhu zvavaigadzirisa kwacho kusure kuya zvichibuda zvichinjana zvichipinda zvimwe zvichipinda nazvimwe zvichibuda zvimwe zvichipinda nazvimwe zvichidonha zvanga zvakanaka kana iyo bhendi tasingaoni kana vanhu vachiridza iyoyo veshabhashi vacho vavo vanhu vakadanzira kuti bhendi rinodhiserva 150 out of 10 nekuti rakagona singamboiti bhendi roro repashabhashi iyoro zvinhu zvakanaka asi in general ndionasa kuti concert ye1 house yavo iyaiya munhu wakahwina inangu ndakazvimirira mundoona kuti sekuti munhu waifanira kuhwina ndiPop10 handisi kuti unovari kuhwina chii asi Pop10 ini ndinenge ndichiti Pop10 wakazvivharisa tiri kureva nema tobva ipapo toenda zvakare pane vanhu vari kutenderedza mufananidzo 1 nevidhiyo uyu yaSayColors akapfeka hovhorosi yake chitsvuku negirovhosi rake vanhu vakadanzira kuti haikona kuda kungobhika gafa wenyu muchanzi heti kubhiga gafa wakapenga nenguva yake munhu wakatanga kupfeka hovhorosi tsvuku ndiani ndiSayColors saka uyu kuda kuti gafa to the gafest wakakopera SayColors kana vanhu zvebasa rechiko zvamukutaura izvozvo muchingotaura zvokuti anzi wakakopera thimu ndo yakasiyana uyu rine maoko madokora uyu ranga rine maoko marefu uyu anga akapfeka girovhosi rake 1 uyu nemagirovhosi 2 uyu ranga rine mani hesti rake ranga pazotoka umwe ukati mafilisi ukati asati asusu ipapo asi chinongotara chokuti hembe hapana chakashata munongopfeka zvaanoda handiti asi ndozvataura kusvika namwana nekuda kwei mazimbabwe ndichiti pakaimbwa kana kuti pakaitwa chimwe chinhu munhu asitoiti munotanga kukombeya munototsvaka pekuti mukombeye pane kungoti ndiani wamunoona akagona motanga kuti pane kuti mungoti Pop10 wakagona motanga kuti asi gafa to the gafest versus Pop10 ndiani unogona muchimbozvitire chingokomendai zvamanzi komendai kuti Pop10 munomuona sei zvaakaita suru ima kuda kutanga kuti uyu versus ningi mozvitire zvisvika satisivi toinda zvakare pakuti iko zvako nyangwe chikomana chimagi chaingotama kuti anzi akabuda ari muchitokisa akagara pasi mufananidzo wacho handikwanisi kumisa hangu pano ndikungoti ndinenge ndakutoti izvi zvinenge zvati too deep kwandiri handitika nhau yacho yakapinda ina handizivi asi paingotaura mahunga akasiyana andisingakwanisi futi kutaura kuti handizivi kuti shuwa ikati haisi shuwa nevazobuda nhasi yetimaki wachoni anani anawe panjapi wachoni yeye wemotors wachoni akatogara mumota yanga akagara singazivi kuti purpose yachanga iri yei asi ndongoti tinotenda ne1 house concert yakaitwa zuru tinozvitenda isusu ndo department rateda zvekuzoti tizive kuti vari kuita zvokuita nyonga yavo vari kuita nekuita zoti vapinda mumota yekuzoti kuchitokisi ikoko kuti toita kutapwere isusu tinoti tinokutendai nekuti thank you makorokoto ne1 house entertainment yenyu yamakatiita zuro iyaiya yakanakidza vamwe vanhu vazhinji handitika sazokuti rudhende rwakuti rwakuziva kuti kune 1 house page iroro rinoita zvekuita sei rinoita zvemusic richiita kuti vanhu vabude vachibuda makonzert asi handizivi kuti vanhu vati vozvisiva here ndobvapo toenda pane nhau yani yekuti anonzaniko zita rake uyuyu dhega uya wakazobudawo nani achiita vhidhiyo yake akatanga kuti hanzi heye pane vhidhiyo yekutendera ini ndota zvandoda mundiudzire zvekutaura saka siyana ineni kuti haana mari here sati paushamwari hwavo nekuti zuro ndizuro vaiva vese zvandakambotaura sheshe tobvapo toenda pana Titan the Titanic wakabuda achitamba chimbo chake kuda vane chimbo chavakabuda vakabudisana naSalima ndokubva aita challenge yaye akati vanhu itai challenge vanhu havana kutora zvakanaka vanhu vatanga kuseka vakadanzira kuti ndokutamba here kwandochi vamwe vakati chimboenda kunoita machoreographic lessons zvakare nekuti havasitogona kuitamba vamwe vakati shangu dzake dziri kumuremera kupfuura iye tisingazivi kuti nekuda kwei nekuti dzandichiratidza kuti kuda ndo dzemari dziya shangu dzacho tika hazvina kuipa vanhu vakatanga kutangodzira kuti musanyebera munhu imi kuti wagona asingamboiti ukunda sekutoti munhu ukushayiwa zvikanzi vamwe vanhu ko zvizvo wakutiitira izvozvo chidai warega wakutamba waita sei wape svikanzi naSalima ndinoda kusapota going to do the challenge again svikanzi vanhu usavera munhu nemaiwe svikanzi isongu yedu vanhu vakatombomurambira svikanzi isongu yenyu pakuti chiya kutaura izvozvo hakuna songu yakadiri kuti isatizivi asi wati hanzi isongu yedu vanhu vakatanga kuti kuti Titan zvamukutaura shwa tiri kureva nema mutambiro wenyu uyu unoita sewakaenda kupi wakaenda kuHarvard hatiziviwo saka ndingati ndo zvizhinji zvacho sei zvakasira zvichiitika
nevamwewo vakasiyana-siyana vaingotaura zvinhu zvakasiyana-siyana pamusoro pe one house iyoyi nevakomana vacho one house. Isi chingoti nekuti mamwe mapeji anga vadanzira kuti imi nekuda kwei muchifarira madownfall evanhu. Zuro ndizuro vamwe vanhu veva vari kuda kuchifarira madownfall evanhu. Pakaitwa maconference aiitwa pa semu people yo vari kufarira downfall vaivapo vachirya nyama zvisingamboiti vachiita kupfachukirwa nekurya chikafu vachishaya kuti matumbo endepi. Asi same people ivavo nhasi ndo vari kufarira nedownfall yemunhu. Zvikanzi vamwe hakuna miriyonera wamakamboona pano pasi unonzi uyu ndimiriyonera wazobudirira nekuti asati ambopinda muchitokisi. Nekuti muchitokisi munondopindwa even mabig vamunoti mabig shaki vanzwa nekupinda nekubuda muchitokisi. Saka hapana chinomboshambisira pane kuti mucelebrate wakuti waita zvinhu zvakanaka ii munocelebrate downfall yemunhu. Saka tinongoti ivavo bhutimangi vacho nedaichi Mwari vanamba vachikukomborera mavhurirwa magedhi enyu ese. Tikachi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.